Welcome to Zim Celebrity TV. Tadzoka nedzimwe nhau dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Mambotuteerera vakazoenda kunotora mota asi the guy looked so sad. Vanga vasina kana kutombofara zviya zvokungoitira kuti vanotora mota nemari ndonyaya iripo guys. Takambokuudzai last time tikati mambotuteerere mukadzi avachadi vari kudedzera kuti ivo 1 mukadzi muhombe 2 akazvitakura nenhumbu isiri yavo. Saka ndonyaya yese chinhu changoita kuti vaende kunotora mota inyaya yekuti sewikini lakadedzera kuti kana muchida kuti mupuhwe mota idzi nemari iyi endai munotora muri mese muri mukadzi nemurume. Saka vakangoenda asi mukatarisa pamavidheos nemapictures you could see kuti havasi kutombofara zvavo, vari kutofunga mumwe mukadzi wavo ava akanorora, uyu vari kumunzvenga vari kudedza kuti akura akazvitakura nenhumbu isiri yake. Asi aripo mumwe muzukuru wambuya Nhande adedzera kuti iwe murume, iwe uri zisimbe remurume, ndozvanga warambira mukadzi kuti wakanyimwa mota nemari, ezvinezvi wapuhwa mota nemari wakudzokera. Saka takakutarisa toda kukurova kuita zvekutamba. So guys, ndo nyaya iripo. Mambotuteerera vakatiza mukadzi it's been a month vasingadi kugara kumba vachidedzera kuti iwewe uri zihure wakamitiswa nemumwe munhu, ivo vachiziva kuti ndivo vakanomitisa kunze kwenyika. So ndo nyaya iripo guys, vazoenda vakanotora mota nemari because vanga vasina choice, because sewikini lakangodedzera kuti kana muchingoda mota nemari iyo endai nemukadzi wenyu mugadzirise rudo rwenyu, of which vaenda but rudo ndorusipo, rudo hapana. Ndo zviripo izvozvo munongoona, you can tell from the videos, you can tell from the pictures, unongoona wega kuti apa bamba apa vanogona kuti vakanotora mota nemari iyo ine mukadzi wavo, mumwobva aenda kwake, mumwobva aenda kwake. Munongoziva dzimwe nguva vane vachingoita appearance yevanhu chete. Thank you so much.